Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263. Muri yeZimbabwe makusenda kupa video, but zvanda kupa video ranga riri video remwana iye ane 14 years akafa achiurayiwa nehama dzababa vake mushure mekunge vabereki vake vari kuSouth Africa. Vadikani, nyaya inorwadza. Zviri kurwadzira nyaya iyi ndezvemutsananguriro uri kuitwa nyaya iyi maitikiro ayakaita. Ndamboisa part 1 makuseni. Part 1 zvandaisa, kana usatoona part 1 kana usatoona part 1 mucomment section mangu mune link reblue randaisa randakanyora kuti part 1 wakanopresa ipapo tichakuendesa kupart 1. Ino ndo part 2 yachona, chingofamba takadaro. Zvandiri kuitira kuti nyaya ndiite mapart maybe video rinogona kutotipa kana 10 hours, saka kuti poste 10 hours hazviite, takuita tichikata kuitira data rinodhura. Asi kana uchikwanisa kutekera data rachona tinongoisa yese nyaya ka1. Tine nyaya dzakawandisa zvikuru kwazvo, but tinozomhanya nedata ndiyo yatinge tifamba nayo. Saka zvanda kuita nguva inoda kusiya muchinzwa video iri, wapedza kunzwa kusasikipe. Nyaya iyi inorwadza vadikani, ende vana pamunenge muri kunzo koko vetai vanhu vamasira, nekuti vamwe vana vari kuondeswa nondo, vari kutamba nhamo. Machila naende mwana chii chakaitika pamwana kusi ne zvandikuona zvandikuona chi maira, but kana kudaro usinoti mwana yapana paka akarohwa ndakumwa mushonga. Ndikati mai, panguva ino kana makamwa mushonga, kana uri padhuze ndogona kukupai mari yacho unotenga munhu. Ndakati tuna mai, pauya muzukuru wamai Uitosi uyu aifamba nemwana, akaenda nemwana kuchipatara Chitsungu nekumaprofita, aifamba nemwana kabva auya pamwe nemudzimai wake. Saka vakaya vachitakakanika kakunyangira kuti vanzi kuti pane mashoko. Ndikati aiwa, musaitinyangira, ndiri kuonai, uyai mugare pasi apa, kana muda kuteerera mumwe hamuteereri. Abva agara pasi pa namudhati iwe Tosi, ndiri dzechokwadi chakaitika. Ndikati hatitozivi. Ndikati handiti watadza kutora chokwadi, ndauda kukuudza chokwadi chakaitika. Mwana wangu akarohwa kukicheni, ndakupinda mukicheni, bvunza mama kuti handati ndapinda mukicheni kubva ndasvika pana, asi ndiri kunzi kuno mugoti ukarohwa mwana wangu. Ndakatora mugoti ndikati uyu ukatyoka apa ngwari mugoti muhuru. Toziva vakati bamunini munoprofita here, makaudzwa nani? Ndikati handisi kuprofita, asi ndiri kutaura kuti munhu akarohwa mwana wangu achaka mugoti, ende mwana wangu akatyoka uroko apo necheapo, akatyoka mbabvu, akatyoka musana, achirohwa nemugoti. Akatsikwa, akatanga kubuda ropa nomunhu. Hembe yakanga ikapfeka inga inifomu yegirini, mbaya dzaweni ndiri papi. Ndichibva panapa handina kutora bhazi dzaweni, ndakasiya kuita iwe Tozi wapinda mumba maigara bhazi dzaweni, titora sheti yakati, ndabva pinda munhu. Ndakati iyi sheti, vhura sheti yana ina ropa here, ropa rakabva kupi? Mai vakasimuka, but ndoda kuzvimura. Tozi wakadhimita, ndinambiri bamunini muita kunge muri kuprofita. Ndikati kana iita kunge ndiri profita, sezvina kutaura iwe, ndiwe aifamba nemwana. Ezvinozvi ndinoda kuti ndiende newe. Mwana arohwa pana, wakaenda naye kuprofita, ndoda kufunga newe ndinoprofita kwako. Atasunga nguva iyo tabva nawo muprofita wake, tabva akasvika kuya nemwana pano. Ndakataura kuti mwana uyo marorero aita mwana hararama. Ndikatoziva sezvina kutaura, ndaitya. Ndikati waitya? Ndikati pamunini ndaitya. Ndipo pandikasimuka ndabva ndaenda kupolisi, ndabva ndaripota. Saka it was a month after ndaviga mwana.
zvakanzi it's okay. Mapurisa zvakavanzi iyo tuya mangwana because ndakasvika kuripota mapast 10 manje zvakanzi tuya mangwana vakamusa mukuru wemapurisa wakamushumbi zvakanzi sei wakange usina kuripota in time. Ndikati handina kuziva kuti ndizvo zvakaitika izvo, ndakanga ndisipo and I was confused nezvinhu zvose zvakanga zvichiitika, but now I have information. Saka ndavaratidza makonkoti ndikati tarirai mwana uyu ndiye mwana akazondipa information yekuti ndizoripota nezvinozvi. Ndaitaura kuti baba munini musazondikutsasisa mupo pachena, asi mwana akarohwa. Apa anga ari hanzvadzi yatozi ainzi Nyasha uyo akazontumira mafotos ake ekurwa kwemwana akazonama madziro neNyasha. Ikati it's okay. Mapurisa vakanzi saka nyaya yenyu titakuisa kuCID. Ari mangwana acho kabva vaisa mapapers avo. I think it was the case number 201, CR 201, if not mistaken. Zvakabva yanzi no, mangwana munogona kuuya here pano. Ndikati handogona kuuya because ndinyaya ndara ndafambira pana. Ndabva ndaudza mudzimai ndikati no, I will take some days ndiri kuno. I want to ona kuti nyaya dzafamba zvakaita sei. Zvikanzi mudzimai akati okay. Ndipo pandikaya kumba ndikati toziva ndokuda mangwana ana nepolisi. Ndipo pakasimuka mai toziva mukadzi waBlessing zvakanzi pamunini nda kundisungisira mwana. Ini mwana wangu hakuna kwakuenda. Toziva iwo hakuna kwakuenda. Vanhu vakaita zvinezvi munovaziva wani. Ndazunza mwana wangu sei. Ndikati inini hapana wandiri kuziva ende hapana wandiri kusungisa. Toziva handizomusungisa kana ivhene mapurisa kuna zita rake, asi ndoda kuti andiperekedze. Toziva vakabva aramba vada pamunhu one mamiri akaita zvi polisi ngadaianodukeni ndamanaenda polisi ndiri kwanza svika polisi kana vataura nyaya yangu vakabva itupinzwa asi tichaizvisa kuCID. Kabva aita mupurisa kuti arove mapapers acho. But that moment of time ndipo kasvika Blessing havana kuziva kuti ndakanga ndaripota nyaya yedu earlier on 2 days earlier. Ndipo kasvika zvakanzi Edson auda kuti tema kumba kune Edem. Havana kuziva kuti ndiri mukamba ndiri mupolisi. Saka akaona mukuru wemapurisa angari panze. Saka asvika panze akati hatokubatsira inei ndanda pane mukomana ada kutema neEdem. Havana kuziva kuti ndiri mukeni. Zvakanzi aita sei Edem patemwa ndiani ndada kutema neEdem ende vanhu vasavatotisa pamba. Ndikati alright pindai mukeni pindai mukati kamba. Pakapinda ndakaona ndakagara pabhenji lunch time. Zvakanzi ndizuzewo chikafu kati. Ndikati chikafu ndakaguta. Zvakanzi aiwa ndinyangoingwa ndikuisova wani idya. Ndikati aiwa ndabva aite muna mukoma chikafu ichi inyaya yakamira sei. Saka mapurisa akaita kunge asiri kuziva kuti uyu mukoma uyu munin'i. Zvakanzi uyu ada kuti tema neDem tichiwati wati. Zvakanzi nenyaya yei. Zvakanzi akuti titakaponda mwana wake. Zvakanzi imimi ndimi makaponda here. Zvakanzi akuti tisu takaponda mwana wake. Zvakanzi ndizvo here. Ndikati ndifunga nyaya yangu imini ndisvika kuno kumapurisa ndakasvika kunosirasvi asi ndizvo rechitatu ndichifambira nyaya imwe chete zvokuti kudai ndaida kuvatema neDem ungadai nhasi muno vasiripo. Ene ndichiuya ini ndakafonera mukoma mukuru wari kuti ndikuenda kumba zvokuti kuuya kwandinoita kuno kudai ndakauya ndakanyarara ndakasvika achivaponda ichidzoka hapana munhu aizoziva ndaigona kuvaponda kana kuponda mhuri yese wakanyarara vasikatoziva kuti zvaitwana. Asi kuvafonera kuti vazive kuti ndiri kumba ende kutoya kuno kutoziva kuti imi law enforcement agent mapurisa mutibatsire panyaya zvokuti dai ndiri violent ndingadai ndisiri muno.
Toza it's okay. Ndati mwe amani hapo. Enda no kugarisana. Ngadai. Moment of time. Tiri take was past 2, 4. Baba wayaji. Azati 2. Abana kuziwa kuti ndima police. Ndiwa temone dem. Nani? Saka indaka ndakanye ndiri panzi avakundiona manje. Saka nani saka night na around temone dem. Saka atateta ukara. Saka nyeye. Saka police kapata pana paka. Kapatura amzati jangu Tuesday ngoma kapaenda imba yemukuru mapurisa muofisi yake. Saka yona ndano kuinvestigate chivana. Ndipo wakaita no hiyo maana kwa gharama takumisa kwa nguvu ya riba zako za process kana process ya chenda hapo. Ndifunga ncha kutaurira abantu vanenge vakuita nyaya dzako nema papers akuti yakapamba sei chakupa mafoni number yevanhu vanenge vakuita nyaya dzako asi tichaita kuguru yeCID. It's okay. Ndabvasvika kumba ndaenda ndakadzokera ndadzokera kumba ndakabva ndadzoka Harare. Ndagara Harare ndakatanga kutya mwoyo. Dzimai akabva anoita sei ndano mamiro akaita zvinhu zvenyu hazvambomira zvakanaka. Ko mukadai kumbozorora regai tiende patinenge tichiwana income ende makasiya mari dzenyu dziri South Africa. Saka regai mari dzenyu munoprocessa pamwe munoprocessa nyaya yekuno mozonge muchidzoka. Ndati it's okay. Ndakatanga kurwa nestroke gumbo rese neroko rwese rekuleft zvisina simba ndasvika kuno South Africa. Ndakatanga kuenda kuchipatara ndakurapwa ndakudii. Saka ndaingoti ndakafamba ndaigona kana kurasa foni chaiyo kana kuti mari chaiyo zvichingodaro. Saka ndakazoti ndabuda muchipatara ukabva wati no rega nditrese nyaya yekuti iri pano. Saka it was anzi it's pretended anzi ndakatanga kuita webhindura. Saka nyaya yenyu yakamira zvakadai mapepasi enyu ari kuenda kuHome Affairs. Saka after aenda kuHome Affairs mapepasi enyu achaapuruvhwa naMinister of Home Affairs. Aapuruvhwa kudaro ndiwo achaapuruvhwa kuti pavhukunurwechi guva. Saka vhukunurwa guva roenda kunoongorora asi it takes 6 months kuti zvinhu zviitike izvozvo because vachaongorora mabhonzi avo vanobva South Africa. Saka nyaya yenyu it takes a long time. Saka ndisamhanye here kumwe ndisidzoka ikoko. Saka pari zvinhu zvichakuudzai. Ndati it's okay. It was June. It was June. Ndati it's okay. July, August. Ndakatanga kupeswera futi nyaya ndati zvakamira sei. Zvakanzi ari kuHome Affairs. Nyaya ndabva ndapeswera kuti zvakamira sei. Zvakanzi ndakatransfer handidiscipline kuTembe. Zvakanzi ini ndichashandira kudepartment yeyo ndakushanda kwaRoy. Ukabva ndipa nhamba dzenyu mumupurisa aita nyaya yacho ndafona. Zvakanzi ichiri kuHome Affairs members are start August, September. Ndapeswera futi. Zvakanzi nyaya yenyu hatina diesel nemota pano paguruse senda kuti tiende kwakaitika nyaya dzenyu. Inini ndiri kubvunza nyaya yekuti Home Affairs vakamira sei munotaura nyaya yekuenda kumba. Zvakanzi tofanira todasvika ikoko ona nyaya yakuchinja kuti mumwe yakutangidzisa iyo yakanga yakumusoro yakuita kunge yapasi pasi. Ndati alright, kana maenda mundiudze ende kana makundida mundiudze because pane zvinhu I'm prepared to come anytime. Sezvo makataura kuti Home Affairs change
zvakanzi alright kana yaenda Goma Face chaita kuti madzimambo nevaridzi venzvimbo pakufundwa kwegova madzimambo nevana vaziva nehumo vaFace kati okay iri maoko menyu handizive munoshandisa sei zvakanzi kuti okay November zvakanzi ndapeswa aufa zvakanzi takaendako takavhunza vanhu vamaiti tivhunze ndivari kuti hapana yatikaona ndakati imi muri kutaura kuti kudii zvakanzi hapana yatikaona ndakati saka muti hamacha mukaona guva hamanguroona nasvika kumakuva ndakati makaenda munotsvagei imi makafona muchiti nyaya mumaofisi mapepers ako mumaofisi saka kumba maifanira kuti kungoenda apuruvwa kuti munobvunwa guva racho mabhonzi achitakuru muine munoongorora saka imimi makaenda kunodii zvakanzi takaenda kunoita mainvestigations ndapandikaona kuti apa pakashanda mara vanhu vanenge vakadya mara handipandataga kupesiwa manzito sometimes ndinogona kuita zvinhu zvomusoro wangu tirega ndioone rubatsiro kune vanhu vanoita sei saka through pamasocial media pane mai vakazondibatsira vakati no you can have help nasister Mary or children saka nachildren yakanga yamboiswa namainini ndikati mainini nachildren yenyu munogona kuisa asi nyaya yemapurisa mainini akabva withdraw zvakanzi saka kana iri mapurisa kuti wakaverenga nyaya yekuhoma Face chichivati ndikati no ndeimamira nyaya vanhu visanga nepositive result okay pachafukunura mabhonzo because mwana uyu ari kutonzi akatyoka ruoko akatyoka musana saka even akaora ari mabhonzo ruoko rwakatyoka rinotooneka kuti zvakatyoka musana wakatyoka nembabvu dzakatyoka zotooneka kuti zvakatyoka saka we were having a positive kuti pachafukunura zvakafukunura maresult anooneka positive results are there saka tinoshamisika izvozvo kuti zvakulowest stage and zvinotitsakati saka ndiye mafambiro akaita nhau yemwana in short because zvizhinji aiwa tinotenda tine urombo zvakare nezvamakasangana nazvo pamusoro pemwana kuti munenge muchiti imimi mwana akura mayarudza I think ndo first born yenyana is it ndiye first born in last aizvima mune mwana wani chete ndiye first born in last zvinorwadza shemu kuti munenge mati mwana wangu vakatopedza 5 years mai vasina mwana shemu saka takazongo zvokuti iwe forced kuti tiite machristtian neupenyu hwatairarama alright ndine mubvunza hanzvadzi yangu pamakaenda muprofita uyu akati chii pamakaenda muprofita wekuendwa nemwana uyu muprofita ane nhamba pane nhamba dzemuprofita dzamakadipa muprofita yeye anotodisira mameseji muprofita asi handa kuda kuti ndinyatsomuti dyo panyaya yemwana because muprofita ngakutonditi ndipei mari hanimaona muprofita uyu akati chii muprofita uyu akatasvika akatobvunza iye toziva kuti iwe uri kuya pano kuchibvunza nyaya yemwana hauzive here zvakaitika pane mwana right saka toziva ari kuramba kumapurisa akanorichidya sependi akaramba kuti handachandoziva asi ambotaura haana kutoenda mapurisa kwake mapurisa hana kumuvinga hana kose vasina kuenda kuna toziva handizive ndakangoisa mapurisa ndakataura nyaya mamiriro akaita zvakandiita necid saka ndimamiriro akaita chii right ndokuti ichi chamusi ndakati ndakubvunzai ndikati vanasisi venyava so kubva paitika chitiko ichi kozi chitiko chemanje manje apa chegore rapera ipapapa hapana here kana chimwe chekuti makataudzana makaita sekana kuti vakazombodzoka muchiti mukati hapana zvino zvakuti tichiti hwanda kuti kana pasinawo anything guys zvachose
why vasina kana kumbofira vakati kune hanzvadzi yangu uri kukanganisa uri kurasika tigare pasi tarise mhuri hapana chakaitika pamwana ende tu takufunga kuti kunonzi ngakuvigai mai vemwana vasipo vakazvara mwana 1 kukonzi ngaavigwe fast nemhaka yei because vaiziva kuti kuvigwa kumusha kuvigwa fast inonzi postmortem inenge yakunetsa kuita because kana mamboviga kazhinji zvinonetsa kuti kuzopfura munhu ndozvakakuti ngaavigwe zvaizovigwa sei mai vemwana vasipo ichokwadi ichocho zvokuti izvozvi am afraid kuti pane vamwe vanhu vanogona kutaura ipapa asi nekuda kwokuti kuchengetedza mazita avo nekuchengetedza upenyu hwavo nditova nemazita evanhu vakazouya munzeve dzangu vachipupura kuti zvava kutaura ndizvacho zvakaitika asi nokuda kuti apa makambonzwa here kuti mwana irowerwe ya vanoti izvo pane kuchechi kwaenda sisi iyo tete saka mene kuti ndinenge akaudzwa here kuti vakavata nemwana ane 14 years kana mwana ari teenager ane utano ari pasi asada kuziva chivasikana anogona gona kupora vachiti thats the area yakazoita mwana kuti arohwe mene pamwe aimuposeredza here saka vakasvika vakudzoserana pakudzoserana vakaita kunge tete vaya vakatanga vakukurirwa nemwana akanga aine plasta muku akutokurirwa ndipo pakaona goko ndipakaona kuti kozvakukurirwa ndipo pakashedza umwe tete vacho ndipo vakabatsirana vachita se wachiruwa mwana. Okay, takuza nokumbira kanhamba idzodzo dzainspector Paul Nyati ndinokumbira nhamba ndisire kuwhatsapp nhamba dzaPaul Nyati idzodzo ndisire kuinbox kwangu right. Toda kumbotaura natete panapa toda kuti munyarare muri ipapo makateerera zvenyu toda kumbotaura natete ava before taenda kumapurisa uko kuti timbonzwawo kuti tete ava vari kuti chine nyaya ichi zvakare kuti silence yavo pane hanzvadzi yangu yakafirwa nemwana wandaigara naye and then obva wati zii zvachose handisi kuhwisiva because zvauchataura pano zvinenge zviri recorded kuitira kuti ramangwana vakada kuchinjirai tinenge tinazvo andimaona so tatikumbira kuti muchipepe misheni makandipa nhamba dzanatete timbonzwa vanatete kuti vanatete ava vari kuti kudii imimi maybe muwane closure because havana mbobvira vada kutaura nemi zvachose vari kungotiza ende imi muri baba mubereki ari kutsvaga closure yemwai kuchaya kwemwana wake nau tinoda kubva vabvunzwa semadzimai kuti saka kana vachinyarara vachizototari nehanzvadzi yavo pane nyaya yakadai so vari kuti imi muchawana kupi closure muchaiwana kupi closure imimi handimaona chinhu chekuti ivo pachavo zvinhu zvanofanwa kufunga vega pachavo kuti orit vachizoti maoko vanga kachena vaiuya chodei vaipopota sei but vaiuya kuti hanzvadzi ngatitaure nyaya yemwana tionesani but silence yavo nobva vaita kunge pasina chiripo haisi nyore kufugwa nemwana womana 14 days for that matter womana imi mwana unenge wakuona kuti mwana wangu wakuita form 2 kana kuti form 2 yameno vongoti zi hapana kumira mushe right. Kudai pane nhamba yaunayo ipapo yekutanga I think ndiyo wait I think ndiyo yataura yaigara nemwana inopera na 134 ndiyo yataura yaigara nemwana rikanyimbodzima pakuti tinyazokuseni. All right. My way. Hello? Hello, tiripo? Gara zvenyu papa. Hello, tete tau makadi zvenyu. Tiripo tete tau muri kutaura nevanonzi Simeli Diaries vari kuUK
vanoshandawo nezvemutemo. Ndauya kwamuri tete muri Nyararo. Pane zvinhu zvishoma zvandoda kuti ndimbobvunzawo zvangu, but apa ndiri kubvunza panguva inoita sifimeli semadzimai tiri kana muchimitendera semadzimai timbotaurana toga. Tichingo tine nhamoka dzemwana wehanzvadzi yenyu. Mwana hanzvadzi upi? Hamuna mwana wehanzvadzi yenyu yakashayika? Upi? Hamuna mwana wehanzvadzi yenyu yaigara anonzi Wayne akashayika? Anondani? Wayne. Wayne. Aiwa. Ibuda ataura nani? Natau, natete Tau. Nani? Tete Tau. Tete Tau. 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 Aiwa, this is the wrong number, I think so. Oh, wrong number. All right, thank you very much, my chabas. Ndiyo ile namba yafona cheche kude. Ndiyo cheche inopera na 134. Poinda vari kuti havasi. Ndiyo ile namba yapakati pazvadzi. Ndiyo. Handisiro voice nawe. Namba kuti iri kunzi vari kuti havasi ndivo inoti 0774 898 134. Yeah. Again, go back to All right. Ndikandire. Asi voice pavarinzwa harisiriro. Voice harisiriro here hanzvadzi yenyu? Ndiyo. Muchawanza. Ndipe imwe namba. Vorake ninge contact ya namba yata pane manike. Iripo. Pane ma ndikona pulai pane ma 200 something contact. Rigati kutsvaga mumwe foni. Alright, Nyara usatiudzire zvokuita panapa. Naika Nyara ibva pano ndokubhuloka ukatsara wakabatira mhepo. Unoda kutiudzira kuti toshanda basa redu sei? Who are you? Nyara. Hey Nyari. Nyara iwe. Nyari. Manje tikanonoka vachafe kana vari ndivo vadaira vachapesa. Namba imwe haisi paWhatsApp. Havana WhatsApp. Namba haisi paWhatsApp handi. Iri paWhatsApp wana. Saka namba yamakandipa isiriyo because iyo haisi paWhatsApp. Tarisa inamba saka pamwe isiriyo because yamakandipa imini yaito ndichi invite haipo paWhatsApp. Ndikutsvagirei unotataka anenge asiri mufoni. Patangwa asina foni namba dzacho. Alright. Sinedze chitudza tete yani ndimo dzacho ndibanzani nacho
Mount. It's a mount, right? Getting both tries a mount in Chief and Chagata. We the pen 148. Tries a mount. Sindotaura. Madi budget on the way. What is that? Yeah, muna kuna utrade. Hello? It's repeat. The bet is if. Muna, I did it. 077 Yeah. 489 Yeah. 8163. 8163. Right. Kundai. Mira, What's up? It's about WhatsApp. It's about WhatsApp number that are right 1007. Mira, ikuchongera kuringa. Okay. Okay. Running this report. I don't tell her. No, that's Ichi, that's it, right? Mira. Right. 077. Yeah. 489. Yeah, 8163. No. Hello? Magadi got to town. What's the town? Hello? The town here. Magadi, you're the town. You know. Nilipone matambudziko kai mwana wanja dzenyu. Anamba byangu obi. Amuna mwana wanja dzenyu akasheka wei. Akasheka zvarini. Asi ndikufana wrong number. Yasi, akasheka izvozvi here. Aiwa last year. Kasaka tiri kubata zvemaoko ndaiteteka. Right, Tete? No, right. Oh, aiwa. Tete, ndinoitwa zita rangu ndoitwa Sisimeli. Anditika Sisimeli Diaries. Saka ndatirega ndakapiwa namba dzenyu idzi. Ndikatirega ndimbobata Tete. Tete titaure toga sofa semadzimai kuseri naitete nokuti pane nyaya yakaunzwa yakaripotwa kwatiri kuorganization kwedu iye mwana because tinoda kuti mwana uyu ari kunzi tiexhume mwana kuti akwanise kuongororwa nokuti pane maallegations aripo ekunzi mwana akarohwa. Tete ndandiri kutsvagawo side of the story renyu. Mwana akarohwa here. Nerandinatokukudza zvakaitika. Mwana haana kurohwa. Anditi, ukundinzwa? Tiri kunzwa. Mwana haana kurohwa. Mwana akatorwara. Anditi. Mwana akatorwara. Atorwara mwana iyeyo. Ndokubva baba vacho vanga vasipo. Anditi, long story.
handiti mwana anga asipo baba vasipo ndobva ndatoti kuna baba vacho ngavauye handiti ka kumba kwacho handiti tikatotumira mari dzebhasi kuti vauye but havana kuuya in time vakazouya mwana asitori mupenyu handiti nekuti pafoni zvinotinetsei dai tichinzi tinoonana as a family yacho yese unyatsonzwa kuti zvii zviri kuitika kune munhu iyeyo chikutoshandisa kuti vai munhu iyeye ari kurwara here ari kuita sei tete ona ngatitensoka tete imi chinditsanangurirai chii chakaitika give me your side renyu zvamunoziva zvakaitika imi chii chakaitika mwana akati ndiri kunzwa musoro handitika atigara naguku handitika ndokubva mwana aendesa kuchipatara handitika aendesa kuchipatara mwana handiti kwadhokta atoripo dhokta wacho handiti ndobva ati ndakunzwa gumbo handiti ata kuwaiteiwe mwei waitwa sei handitika indikugara kuba kwangu waitwa sei mwana ndobva anzi igumbo chi rakazvimba handiti ndobva ndatobva kubasa kwangu ndoenda kunomuona ndobva ndatoti alright chienda ndimona kuchipatara anoonekwa kuti chii handiti ndobva aenda naye handiti kuchipatara ndokavanditi munhu akaenda naye akanditi tete ndanzichi mwanachi atove akanza kudiwa mari ndobva ndatenda mari kupi kuchipatara mwana vatorwa x-ray handiti atorwa x-ray mwana uyawe ndobva aita sei auya kupi kusomba ndakumuona uwei wakaita sei gumbo zvandanzi pamwe pandaijamba handiti uba ndabvunza munhu akaenda naye kuzvakamira sei zvikanzi iye haana kuswa class akangonzi pakati kakreki handiti ote kuti akati kushoka gumbo kana kuti akaita sei pandakaorai saka iwoji unopora handiti zakati tete by next week ndenge ndakutotsika tikile ibhandage chandaiswa uba ndatoti alright ndobva ndakati ndaenda kumba kwangu bva ndazodzoka ndandoti mwanachi haasi kuchinja handiti ndipakekasomira pababa kuti vauye tindokuti sei handiti because mwana uyu akatombouya achitiza kubva kuna baba vake ndatiyeme mwana uyu uyai kuno handiti mameseji tandaimutumira nditoriona uyo kutaura zvimwe zvinhu tisiri kuwirirana chii chiri kutomboitika kwauyu handiti ndobva auya baba vaiti hauna mwana wake aripo akatosvika tomurova kuti iwewe waiitei handiti ikachaiwa hapana chandaita handiti pamwe anga akubuda chi mututu handiti ndobva ndazoti inini ndogara ko ndobva ndazouya ndandobva vacho vauya ndobva ndazoendapo ndasvikapo ndati inini mauya svika ndandauya but pamakatengeswa munhu ndikati alright saka makuenda kupi kuzambia naye mwana svika ndikoti akuenda ndonataurachi namama kuti inini ndida kudzokera kubangaangu chii itoi kuti vawane zvekutevedza mwana pavari kuenda kuzambia ndati alright saka ndinoenda kwangu ndinotora zvinhu ndadzoka ndichidzoka ndasangana nemumwe handradzi yangu anditi iwe munhu ari normal here brain dzake kuti aende nemwana kuzambia ndakati inini uyu ndagara handiti achita zvekurovana nevamwe handiti ka manje inini ndikurimudze iwe zvakupita mwana izvi handiti une mwana ari kurwara anopedzera arova inini handiti vanhu vabva ngosiyana nazvo mari yemombe anga anayo tobva atakura mwana naiye munhu ndakandiudza iyemu hangadzi yangu ndokasakura mwana senge kuhospital asvika kuhospital ndopakazondifonera kuti tete very sorry tau weida ashaya ndikati ezvo ndipatakatsva dzidhibhaiki nemunhu wanga ndinaye ndobva ndaenda kuhospital ndichisvika dokta akanditi aiti tinganzi mai vemwana ndikati aiwa handisi mai vemwana ndikanzi saka mwana uyu akambogara kuti saka ndikati kunoko akauya December Christmas ndopakauya kuno saka kuti airarama sei handina kuzviziva zvika ndakazveriperitete but handikwanisi kutaura nababa ndakambopenga here brain dzavo ndikati kupenga nematauriro ari kuita handingati haana kupenga nakuti munhu akamborova munhu akamboita sei handizivi kwakamboenda kuti aibata aita sei but now zvinhu brain dzake dzatiri kutoona isizvo
Dhokuta zvitonishanisa. Dhokuta andikwanisa kutaura nawo zvavari kuita. Ndikanda tipinde mukati. Andikapinda mukati ndega, ndakapinda mukati. Ndine murume wandakahaya Dubai. Ndikati uya chinzongotaura dhokta. Dhokta kandazve frustrated. Ndaida mai vemwana. Mai vemwana. Ngozi mwana uyu kutoda kuti akaberekwa ari positive. Akakanganisika malangs eshe achikura. Emai vachibuda blood imomo. Ndikandati vese izvozvo asina kuzviziva. Sandakaziva ndikuti akauya akanditawo unoziva here kuti mwana wechifiki. Ndikati kana wechifiki ko5 varipi zvikanzi 5 akafa. Ini ndakabva ndakuti ndibva ndangonyarara. Dhokuta yakatonditi inini munowirirana senye munhu munogara naye sei kumba kwenyu. Ndikati inini dhokta munhu ndakapedzera kumuona anditi nditori grade 6 anditi 97 ndobva arova singaziva kuti ari kupi. Akazouyawo kane nemukadzi wake nemwana ndobva vaenda ndobva varova apa ndokuzouya kwakaita mwana saka handinzwisise nezvake zvakanyanya asi izvo zvokuti brain dzakaasekumba ari kushandisika nezvazvo. Okay, saka ndozvakaitika pamwana. Kuti mamusirimi maka muchigara nemwana here achinda kuchikoro? Handiti ndina ndichigara nemwana because nyaya iyoyo yakatouya CID aenda kunoripota police. CID ikauya ikatoti CID inyaina kundiona nanga ndiri kubasa kwangu ikaona paaigara mwana nevanhu vanga vane mwana vanhu vakati endai kwadhokta vese chidhokta ndianokwanisa sei kukuudzai ndobva ndakadhokta maCID aya nenyaya iyoyo. Okay, saka mwana aigara nani? Mwana aigara nagogo achienda kuchikoro. Achienda kuchikoro. Dhedhi vacho vakataura kuti aigara natete. Ndimi akakumbira mwana kwavari kuti ndi mwana chiyo zvowoenda zvomutama chindipa mwana inini ugare nemwana ndigare nemwana mwana aende kuchikoro. Vanda kudzai kuti dai zvaikwanisa muripo mhuri yese iripo ikudzai zvakaitika kuti ndakakumbira mwana here inini handina mwana. Iye akatouya achirwara handiti akazvimba makumbo baba vacho handiti ndobva achinditona mama ndobva atopora apora ndopa akati ataurira namama kuti mwana wangu ari kuchikora kwaari kugara mazvona. Inini pandakazoti uyawo kuti mwana aende kuchikoro inyaya kuti pandoshanda ndokuti ndosekendari iripo mama vatonditi ini mukuregerera mwana umwe wenyu onai kana ndichiti mune ari kushupika handiti une hana kana chiita anati onai zvaari kuita kutorwara kwari kuita mumwe wenyu itorai mwana muchengeta ndisandikasagura mwana maifo kuti aende kuchikoro achigara nagogo vake. Saka aigara nagogo. Saka kwagogo uku makapiwa doctor's report here? Doctor's report yekuti mwana afanei. Yekuti mwana afanei exactly zvomuri kuti ainzwa musoro pane doctor's report iripo here? Chekutanga pandati mwana ainzwa musoro ndechinhu chaakandudza ndiri kuchikoro ndobva kuti kumba kuna gogo ndozvakazofonera kunzi mwana nji azimbabwe asiona kufamba Azimbabwe zvekuti doctor's report hapana ndakapiwa nodoctor pandakatomuona aingondiexplainera kuti mwana yanga atori positive akatokuvara malanzi nake chichi ndozvakaningondiudzawo angonyara noti padoctor padoctor pakuti mwana akuvara malanzi anofanira kunge akaita x-ray. Hakwanisi kuona malanzi emwana asina kuita x-ray. Doctor akaita mwana ma-x-ray here because kana akaita ma-x-ray unofanira kupiwa ma-x-ray report. Ipapo handizi ndizvaitaura kuti mwana anga akatoti ari positive ndizvaitaura zvokuti kurohwa kwemwana hapana chandoziva ini. Mwana akambodhumwa nemudhudhudhu nenji nemudhudhudhu akambodhumwa nechibhaiki. Ipapo vanhu vaifundisa kuti ko mwana uyu akasakambodhumwa nemudhudhudhu here vakutsvaga kuda kunzwa kuti gumbo iri akaita sei iye aitoti aiwa ndaita haijama ndikuiza ndakaita sei ndichaivakwanisa kutaura zvozvo zvokudhumwa nemudhudhudhu. Alright, saka vanhu ndo vaifungidzira kuti akadhumwa nemudhudhudhu. Okay, saka pakashaika mwana mariga mwana avigwa
imimi Tete pane nyaya iri kunetsa pakati penyu nehanzvadzi yenyu, right, yekuti hanzvadzi iri kufungidzira kuti pane foul play iripo pamwana. This is why pari kuda kuti pasukunyurwe mwana aongororwe patsva. Handiti imimiwo muri kuti ini handachandoziva mwana aigara nagogo vake kusvika ashayika. ini ndakatouyawo ndaudzwa kuti mwana ari kurwara kuzoona mwana, and then takangoitawo tese masuspicious taona kuti zviri kuita hanzvadzi yedu panapa pane something chiri kunzwisisika. Takangofunga kuti pamwe pane zviri kuitika. After atibigwa nemwana, imimi Satete muri sisina bhutika iri tingataura hedu zvemutemo, but imi muri hama, muri family. Andika ukama ugezo nesipo nesipo setsvina makambozita here reach out kuna bhuti venyu ava kuti mwana mai yangu nyaya chakukudza iyoya ndiyoyo, hapana kuti kwai mwana akarwara kana uchida fukunyura uchiona kuti mwana haana kana crack kana chii, mwana anga achitorwara achifamba akauya. Handika mwana achitaura, handika mwana akatotaurira baba vake, handika kuti agege hapana ndiri kurwara. Vanhu varipo, handiti iye akatogarapo nemukadzi wake akatosimuka akazoenda. Handiti aenda ndipo akatanga kufona ndikati iwe utondifonera nyaya dzauri kutaura izvozvo. Handiti munhu wese aripo. Handiti vanhu vese apa boka vagare vega, vanogara vanhu vakatowanda. Handiti saka iwe uri kuti chii, ukudzora papi? Handiti semunhu wokuti isi naye tichikura hapana kana mashoko akawanda amunotaura nesi. Handisangati zvinotoda kuti dai muchikwanisa nini iri mhuri yetapa ikusanangurire zvakaiti nepakubatsira kuti mwana kuti aende kuchikoro, nepakubatsira mwana achirwara kuti aende kuchipatara. Alright, because ndatombovabvunzawo kuseni mubvunzo iwoyo kuti saka naTete hanzvadzi yenyu vakati kubva ipapo udonitokwa hatina mbotaudza titaudzani like hapana akamboita kana reach out. For now tiri kuunderstanda pain unoziva kuti pain yekufirwa nemwana ari kunzi anga ari mwana one, ende amai vachinzi vakatambura kubata mwana kuti azovepo. Mwana ne14 years ongonzi ashayika iwo uchiti ndo pane tsiso rangu, saka vanenge vachitsvaga closure. Anditi but at the same time musitatiwo nyaya yavo vanenge vakataura nyaya yavo vari one side, but kunogona kuve nerimwe side rinobuda kwamuri zvakare kwozoonekwa kuti chokwadi ndechipi. This is the reason why tanga tatichidi tiuye kuzoona kuti zvakamira sei kusaidi kwenyu. Handisi maona. So musha mese including namai venyu vanove mai vehanzvadzi ava havasati vataura nemwana wavo vati amai venyu asati vataura nemwana wavo, baba wavo handi mwana wavo vari kutaudzana here nemwana wavo? baba wenyu vakatosiya vachida kuponda muchembera. Akachembereka kana mukatosvika kupolisi ripoti itoripo, mapurisa akatouya kuzoongorora nyaya iyoyo akati imi gadzirisai hama yenyu akutopinda iri polisi ichobona kuti mwana uyu takamuona achirwara, ko uyu ari kuzvitora kupi, ko uyu akambobatei mubhedzi kuti akadai uzvinzo ndiri kumba kwachoko kana kuti kupolisi kwachoko itori polisi ripoti yekuti titomuda kuti atouya pagiraundi ataure nyaya dzake kupolisi. Kambai muone kuti chii chiri kuitika kuhama yenyu izvozvo hapana anoziva kuti ari kupi. Tinongona mawhatsapp masocial media achingosasitarama. Nai Tete. Hello? Ko pe mwana chiremba vakaziva sei kuti pakamboita vana vamwe 5 vakashayika? Not chiremba, iye ega mureki achitondoudza inini. Handiti ndikatoti inini sei, saka semunhu wokoti haumubvunze haumuite sei zvinhu zvakawanda unototomutya. Handiti ndakabva ndangonyarara. Handiti ndikabva tichivanguva mwake iwe inyaya yakwamboinzwawo ndikati imwe saka akataura but amen. Handiti alright, ko mapurisa vakaona mwana achirwara kupi? Handiti vakatouya. Handiti mwana achirwara kuti inini ndo zviri kuitika kumba kwedu. Handiti ndobva vauya. Handiti vachiongorora nyaya iyo vakaonawo vanhu vemuvhileji ndoti komwana uchiita kaitika ndobva vadatsevatsanangurira nyaya yacho. Mushure mekunge mwana atoshayika
vakatotsanangurira kuti vakafamba sei zvekuti kurohwa kwemwana vanhu vakada sei vakataurawo handei. Ko hanzvadzi yenyu akamborwara here nenjere? Chandinoziva muupenyu hwake handei, munhu akagara kwaMutare hapana aimbomushanyira, hapana aiziva handei. Ndobva apaMutare kwenzi ainzi aita chiprofita here, akamboita chin'anga here ari ikoko handei. Ini ndori mudiki kuna iye itorira chigonyo handei. Ndobva arova zvokurovawo, ndobva azouyawo nemukadzi wake, auya nemukadzi wake nemwana iye havana kugara nguva refu, ndobva adzokera, ndobva asara mukadzi uye ndobva azoendawo, ndobva azogara mwana uyu, ndobva azotiza achigara mukugwero here achiuya kudanda. Mwana aitizei? Ana kuti ndashaya mwana, ndikati hohorai ndobva ndangonyarira ipapo, ndobva ndazoudzwawo nechi neumwe mwana bamukuru wangu, iwe pane mwana ari kunzi ari pabakasa murodhi ari kunzi ndokuasunda, pane mwana unoziva here mukomana angauye kuno aimbokatoti hapana ndatobva kubasa handini, hapana mwana wanenge afungire ngo angauye kuno. Ipapo pakasiiwawo paifamba netsoka, ndiye akazouya nodhudu onisira chi hanzvadzi yangu iyoyo kuti imi mwana auya kuno kunzini mwana weedbo auya nei ndikanda anzi auya nemuzungu. Ndikaenda kunomuona mwana kuda muchemberi, ndichimubvunza mwana kati mama itete ndatiza kurohwa, ndinorohwa kumba nababa. Ndinorohwa kumba nababa nekuroverei handii, ndikanzi havana kugara vachindirova handii. Ndosaka muchemberi akazoti mwana zvaauya izvozvizi uchimudzora sei chike angogara une payakatiza apa auya zvakati netorechi mwana uyu munhu ane zviri kuitika kope ndikatotodzera kumba kwangu pandi kupinda zvokuti ndakabatsira dai ndisina kubatsira kuenda kuchikoro nekumuona wachirwara ndibva ndamubatsira kuenda kuchipatara neni. Alright, ndo mami takaita nyaya yacho. Aiwa, tinotendawo titende kutupawo matauriro enyaya kuti nyaya yakamira yakadai. Kana pane need to come back to you. Thank you very much. Thank you. Alright, come. Wadonedza kundai? Ndadonedza. Fonera mauti. Nda kuvakumbira mapepa acho avari kuti vanawo kwadokta nekwapolisi. Yes, mpiwa kuchapo nekuwhatsapp ngavatipe kuwhatsapp. Ndokumbira ufonere futi mauti. Let's hear what Mauti has to say. The second number yanambofona anti. Yes. Ukapedza zofonera police munhu akuita nyaya yacho ndakupa. I think kana pana ari kukwanisa kutiwedzera airtime because inogona kuzokata panzira. Yatanga taisa I think ichapera manje. Alright. Ari kuisa pai? Angona kutumira kubank account ndoyotenga. Pina negikiri pina account details up. Alright. Tete Maudu neimwe number here. Zero number. Can I simply go to the police straight? Let's hear why I said mwana zeta for because we also need to help wadzadzi yedu name na wedu bamdini avane mudzimai wavo maongororo enyaya because vanhu vari kudhimbwa guys mwana wani vanhu vari kutochemawo so pane mixed emotions apa there's a lot of mixed emotions dziripo panyaya iyi but let's tagona kuwana Mauti and then we talk to the police as well. Shupakadzi musamhanye ndachanga wadingira wawana yubita hauna kupinda kana ndaisa mucomment section. Right guys, tukukumbira ka airtime up just kuma sense kanda imo kuti titenga tukufona direct calls ku Zimbabwe. We are doing direct calls ku Zimbabwe. Saka ingoti tikwanisa kufona and tikwanisa kufona
handiti baba vari kutsvaka closure yemwana wavo mai nebaba vari kutsvaka closure varingoda closure chete vakawana closure I think vachatanga kuhila manje vachanga kuhila kutsvaga healing process for now hazvisi kunyatso kumeka sense kwavari andimona it might make sense kune vamwe vanhu kwatiri but kwavari hazvisi kumeka sense andimona so until maybe vabvisa mwana wacho amuguru akanzi haana yakurinya CID yani CID. Thank you Tatenda sent £5. Thank you Tatenda. It's up for number. Yeah, so for number CID. Try it again. All right. Thank you, Tatenda. Top up, guys. Top up. Zikizera. CID. Mguzi yazita nesene manti. Stara kantina, but tinokutaura nochinyaya case. The case number. Try him out. Keep trying him out. The mode, I don't know what to see. Let's go to Mboita can sign. Yamauti. Amuna number one Yamauti. Amuna imwere Yamauti. Ndiyo imwe mama ndidada kuitsvaga. Okay. Itai kuti utaure nakuya mauti. Nedamama. Mune dzamama. Ndipei dzamama. Tipei dzamama. Taurayo. Itai kuti taurai akupe dzamauti nedzamama. Right. Piwa number dzamauti. Guys, isai top up guys. Isai top up tendere mberi. Tisvike pamudzo wenyaya. Isai top up guys. Piwa number nanhikiri. Isa message kuna taurai. Atipe number dzamauti nedzamama. Message kana utkufona. Chero ukafona chero kamisa message yese. Tikubuda utajadzeri nemudzimai wake awane closure. The subscriber you have dialed. Akutofona kumusha tau. Please hold for a connection. Akumafonera kumusha wewe. Right. Keep trying. Keep trying. Hello. Hello. Tete taundokumbira kanhamba yamama kana yatete mauti. Wadoweka munhu iye mutore paground muuye naye kozi mukaramba muchingotaura nenyika ini ndakutongoa stress nekuti munhu iyena zvaari kutaura nelaifi yangu kuti ndite zvinhu zvakadaro. Terechau tichauya naye titokumbirawo nhamba chete because nhamba dzatinadzo hadzisi kupinda tirikukumbirawo nhamba yamauti nenhamba yamai akati because remember tikuzama kubatsira futi nehanzvadzi yenyu muri kuona achingopedza kutaura abva akati akata achingopedza kutaura abva adropa musire message angudropei
You know what? Ari kuitira kuti awane closure kuti azivise vamwe. Sichinyamira zvakadai. Time yekufonera vamukoma yamadzibaba tivafonere tichimirira hana nyaya anogona kuti zvandakavaona utogona kufona but vanhu vanga vari main key people ndivo maudhi namai tatinoda kurumidza kwabata tinzo statement atogona uyu akati kakamba ndiro rimwe chete ndopada tikuda manje mafoni asi kupinda almona akachaura foni yake yakachikatakata ndamubvunza ndoshandisana zvemalams sei asina kuita mwana x-ray saka imi vandinazina namba yamai venyu nyaya ikaitika ndeyekuti foni yanga ndinayoga yakapiwa ine nhamba nezvakawanda asi kumusha kwacho hakuna mumwe munhu here mati hakuna kana mumwe munhu kana wepa next door kuti munotendae nefoni handifungi kuti vane nhamba handiri kunatira kwasanyi kuenda kumusha stereki I don't think kuti vane nhamba dzavo kumarai goza raida kupai pani titofonera mumwe munhu kuti atipe nhamba idzodzo ati dzama ujaramba kupinda dzamada dzisi kupinda guilty yatauya kutondipa question mark dzihombe because uri kupanikei if you are working now kushanda newe just cooperate andika alright number dzavo the it's chete simple then you go zvokuti wende munokona vanzoenini